mara venyika ino muri ya Zimbabwe zandika kubatila pasubara nasi Zimbabwe rigandi kuze ndine update yenyaya ya takaita yekwa Rusape yekuti kuna mukadzi akanzwa motokari ichi ridza huta panze iyari mumba ndo kubwa abuda panze achibwa apiwa saini yekuti wei muone zvataona zviripa rodi apa mukadzi uyu ndokufamba achienda ku road achibva anzi taona pane munhu akarara pa road apa mukadzi pakaenda ipapo achibva anoona ah munhu akatorara pa road ipapo murume wake Murume wake, murume wake, akamurora. Aiwa, wano garana aye. Wano urira. Yeye asina bereki vanoti i girlfriend chikonzero avana kurorana. Murume uyu atori nemhuri yake nevana vake kune imwe imba. Okay. Asi kwakaitikira zvinhu zviko girlfriend. Pakaenda kunoona munhu uyu. Mukadzi anoti akatakura munhu uyu. Ari ega uye zvanzi hana munhu akamuona achitakura. Ndokubva aenda kumba kwake nemunhu uyu. About 100 kilometers kubva paka 100 meters kubva pakatora munhu. Kwenda kumba kwake asvika kumba kwake anoti akamubvisa hembe dzanga akapfeka ndobva mupfekedza dzimwe ndobva ahaya imwe motokari yekutakura munhu ndokuenda kuchipatara asi asvika kuchipatara munhu achibva anzi afa asi hakuna waakawo akamuona uyezve hakuna waakaudza vakaunza nyaya kupozvengura segment vachiti isusu munhu avigwa but zvakaitika nyaya yekuenda kwayakaenda kusvika nhasi avigwe veukama tiri kunetsana nokuti munhu ari kunzi akazvisungirira zvakataurwa nadoctor asi tiri kusvika kuti muti wakasungirira ndeupi tambo yacho ndeupi ipi uyezve akanodambura tambo yemuti wakazvisungirira ndiani zvikashayikwa hama dzimwe dzikaviga vamwe vakati tiri kunetsana payakauya kamhepo tikatakura ikapindirwa nevakuru Zimbabwe munhu iyeye ari kufukunurwa nhasi kwaRusapi hei Mutumbi uri kufukunurwa nhasi ndozvakataura utungamiriri pakafambiswa mapepazi nokukomplena kwavaita kwanzi zvinokodzera kuti mutumbi ufukunurwe utangiswe patsva kuitwa postmortem chikonzero kwakaendeswa munhu kwadokta kwai dokta akati nenyaya yekuti muhuro makatinda tambo tinofungidzira kuti akazvisungirira ndeimwe nyaya yavari kuchema nayo baba Isabel ndosaka pachiitwa postmortem kana ndikazvisungirira inini ndikakomita suicide madhokotera vanozoona kuti inini ndakakomita suicide ndakazvimirira kana ndikasungwa kana kuti ndikaurayiwa vanofanira kuzviona kuti munhu uyu akaita sei akaurayiwa ichokwadi mukoma kebe hei hama dzakati aiwa isu hatina kuramba kuti munhu afa ichokwadi afa but toda kuziva kuti akafa nei nekuti kwaakafira hakuzi kwedu uyezve vane makwesini maki ekuti pakafira munhu nekutakurwa kwake kuhayirwa mota pasina kana wani muvillage akaona kwanzi mukadzi uyu anoti chero pa next door hapana wandakanoudza kuti ndo zvaitika sure ungatakure boyfriend weka kuenda kumba kuhayira mota kuenda kuchipatara anzi munhu apa pakuzotsvaga hama kuti no munhu akafa veukama vamwe vaiti zvapera vamwe vachiti kwete vakati kwete tikavaudzawo kumoko kuenda neumwe utungamiriri apa patoda polisi apa ndizvozvo polisi yakapindira kusvika yati zvine kodzero yekuti munhu afukunurwe mapepa akaitwa mapepa akaitwa tinotenda ichokwadi muri yeZimbabwe ndiripo ndiri mukati mekufamba ndine nyaya yekugweru muri yeZimbabwe yepane imwe kambani yemurume akadzingwa achinzi anga abira mumwe munhu foni pakazobuda mashoko zvakare kuti izvo pabasa apa pane zvimwe zvinhu zviri kushayikwa asi zviri kushayikwa izvo akutofungidzira kuti ndiye zvakare ari kuba bhosi pavakasvika nyaya iri mukati mekutongwa nekomiti vakangosvika mukomiti zvikanzi izvo muri kutonga nyaya iyeyi pane baba tongwi mbavha munhu iye ngaabude aende kana uchizoda mari yako usazonditsvaga murume achibvarwa pasi achibva aenda mangwana makuseni kureva nezuro ndobva adzoka achingo Sika kugedi ndo kufagara Zikanzi ne security pagedi Takanzwa kuti imi makadzingwa pano Kupinda kutu nati mutimirira bosi aripo Nguwa yaka shika munu mkuma KP Akagazwa pagedi Akagazwa pagedi Nguwa yaka pinda motokari ya bosi Mukati Akabati ne pasaidi pa motokari ya bosi Ane gabaranga akabata Zimbabwe garai paduzi Ndiku uzi kuti Pachicha kazinti kapaka pinda munu mkati Asindine urombo Pani vanhu vanokwenda kuita 11 vakaita mapofu kusanganisira bosi wekambani. Kumbirawo update yekubhangeti yemukadzi uya wekutaurira vanhu mazuva avo ekufa uye iye akazofa here sezvo aiti achafa musi wa17 mwedzi wapera ndinonzi T munangarwa pagutu pampandawana. Ichokwadi update ndinayo mukoma KB tichavapa pazuva ranhasi asi ndofunga vanenge vakati kutanei nembijana but chete sei tichavapa kuti vagozinzwira vega. Baba Isabel hatina nguva nyuta igeto. Ichokwadi muri
simba parikati pekutena dichitapinda mchirongo wapo shongora segment part 1 ndere mukati mekutaura zviri kuitika matima nawasenyi kailo mukoma kepiri kati korova dhunge ntunge kusona kwechembere chikonzero zvandoda kutaura pano ndechakupai dziri mbiri dzakadaro chikonzero dzina kunyanya kureba asi dziri mukati mekuti icho mugoona kuti mungatonga sei mungataura sei muri ya Zimbabwe nyaya yekutanga muri ya Zimbabwe ndechakupai yeparusape yechipiri yachona ndokupai yemuguta reHarare kunonzi kuGlenville dziri pfupi mozotonga chikonzero ndimi vatongi vanyaya idzi tiri kutukana here mukoma kepiri tiri kutukana here ati saka ndiite sei papaizai Ichokwadi Maria Zimbabwe paka Rusape chiri kuti kudini Nyaya kwa Rusape yakamira sezvizvi Pane murume ari kuti iye ane mwanasikana wake anove ane 10 years zvokubereka Wakaendesa kumba kwaamai vake kureva kuti seni bhosho Seweka nyemba unotora mwanasikana wako womendisa kumba kwaamai vake kuri kuti aende kwambuya vake Okay aende kumba kwambuya vake kumba kwambuya uku Kuna sekuru anzazi ya amai vangu inini. Mwana uike na chuna anzazi ya amai vangu ni sekuru. Neni wondi noti na amai. Ia anzazi yani ya amai vangu. Mwana uipa haka shika. Haka sute ura nye kuti. Ah, pane shirikuitika kunoku. Saka inina nizuzori ndijaita si. Shukandi chini shirikuitika shukandi sekuru wari kutamba. Vachindidai. Yeti sekuru zoveite iyo. Vai kwa nisa kufisa mwana uyu hembe. Oh. Vachitura mutesi wawo wakavanzika. Vachishika kune mutezo wemwana. Asi mwana uyu haana kubatwa. Asi ndozvaita sekuru. Vachitamba nemwana uyu. Paka uda nyaya iyi. Baba vachiziswa nyaya iyi. Vachibva vaenda kuna mama vavo. Mama. Inzwai zviri kutaura mwana zviri kuita anzvadzi yenyu. Vanhu vesekuru vangu. Kwandiri ndaamai vangu. Nasi mukafa imimi. Ndovanomirira vachimirira inini kuti ndiwo amai vangu. Asi inzwai zviri kutaura mwana 10 years. Kuti zviri kuita anzvadzi yenyu. Sekuru vake mwana ndozvari kuita mwana vakaita kagarikwa uriswa ndi 2 times achindita zvino izvi ndizvozo murume uyu anova ndiye muridzi wemwana achibvati mama zvandakuita ndakuenda kupolisi kuno ripota nokuti tikarega nyaya yakadai mwana chasvika pakubatwa kusvikira iwa amai vemurume uyu vati tanga waendesa mwana zvechokwadi make sure kuti mwana uyu anokuita sei haana kubatwa ende mwana paakaendeswa kuchipatara akaonekwa zvechokwadi kuti haana kuita sei haana kubatwa asari kuti ndozvinoita sekuru pandiri vanotamba nemutezo wakwandiri nguva yekadzi nemurume uyu amai ndakuenda kunozivisa polisi amai vemurume uyu vakati kana wasungisa hanzvadzi yangu hazvina kusiyana kuti wasungisa inini nganyarara handina zvinhu chitaura kana wafunga kuti sungisa inini nokuti hanzvadzi yangu ndini murume uyu ari kubvunza kuti Zimbabwe ndosiye here nyaya yakadaiso kunyangwe dai akabata mwana wangu amai vangu mashoko aiwezi kumataura hanzvadzi ya amai vangu kana kuti amai vangu vanofanira kuabhuisa mwana wangu here ndorega kutaura nenyaya yekuti amai vari kuti ukangosungisa hanzvadzi yangu wasungisa inini ndizve ndonyaya iripo Ndoda kuitsinyira mukoma kepi kuti vanguru vadhuketuke vana veZimbabwe nevateerere veNational FM pfungwa dzavo dzinobata iya matsudzura mati ndeyeko ndeyerusape kunonzi bevetso bevetso rusape rusape okay ndobvapo mukoma kepi kwanda kuchienda iko zvinozvi iHarare Glenview mukoma kepi kuGlenview chisione kuchakaitika nezuro kusanganisira pazuva ranhasi handisi kuziva kuti pazuva ranhasi kwakamira chii chiri kuitika nyaya yakaitika kuGlenview nezuro chii chakaitika kune murume anobva kumhondoro ane imba yake mukati meguta reHarare akaenda kunotenga masofa ake manyowani atenga masofa manyowani ndokubva aisa mumba masofa akanaka mukoma KB ndokubva aisa mumba aisa masofa mumba ndokubva mapinda gonzo Gonzo rikatanga kudya masofa. Murume achibva aenda kumhondoro kuna bhururu wake kwete kumba kwake. Achibva asvika akati iye. Shamari, ndiwe une kiti dzakawanda. Ndirikukumbira undiwanise kiti. Ndoda kiti yekuenda nayo kupi? Kumba. Nekuti masofa angu manyowani apera kudyiwa nemakonzo. Kiti yakaiwana yemuswe Friday. Ndobva yona yepamba. Kubva kumhondoro. Inwe yakavigirizwa kuti tisaoni kwaye badirika. Ndobva yauyiwa naye kumhondoro. Baba, yauyiwa naye kumhondoro. Ah, pakaipa. Yauyiwa naye kumhondoro. Ndobva yaiswa pamba musi Friday. Nezuro mande mukoma KB. Kumapasi 8 dzokuseni. Kiti ndokubva yaruma vanhu kuna kuita 4. Tuve pamba. Tuve pa next door. Uye zvevana ava. Tu ndeve pamba. Tu ari ma next door.
uye zvevana ava 3 vakomana 1 musikana. Nguva yakamhanya vanhu kiti inonzi yakatanga kuchema mukoma KB nemhuri yeZimbabwe kuita senge kamwana kadiki kuti kuita senge kamwana vana vakamhanya vachidiwo inzwe machema kuti kiti vachimhanya ikoko vana vairuma makumbo vachibva varuma varuma kudaro vanhu vachibva vaungana vachiti toita sei vanoda kumhanyisa kuchipatara kiti yakabva yatiza kuenda panext door ende panext door haina kuzowanikwa zvadaro baba pati. Vanhu vakamhanya nevabereki vanga vasipo vachishevedzwa. Vanhu vakaita 30 minutes kunosvika mu1 hour vakamirira kuti vabereki vepamba vadaniwe vaita svii vasvike kuti vana vaite sei vaendeswe kuchipatara. Vanhu vakachiri vakaungana muridzi wepamba asati asvika kirikiti yezvakare pirikiti yasvikira. Isati yasvika vanhu vakatanga kunzwa kuchema senge kamwana ndokubva yasvika zvakare vanhu ndokumhanya kiti ichibva pinda mumba. Pamba ipapo ndobva yapinda mumba. Yapinda mumba mukoma KB. Vanhu pakazouya muridzi wepamba kuti vanhu vachipinda mumba vanhu vanga vakutya. Nguva yandakabva inini ndekuti vanhu vangaita sekuti muridzi wemba kana anonoka ngativi vana vaende kuchipatara vanhu vachibva takurwa vachibva endeswa kuchipatara. Ndine urombo hangu nyaya yekuti umwe anove mubereki wekunext door ane mwana akarumwa apa munhu akataura nyaya yekuti kwete handimbodi vanhu vanoenda kunotsvaga mishonga yavo vachiuya kuzokuvadzisa vana vedu mwana uyo ndiri kwandinoenda naye ngaagare pano muridzi wekiti ngaendese mwana wangupi kuchipatara pakatakurwa vana vachienda kuchipatara anove mwana wemwana muridzi wemwana wepanext door umwe wepanext door akamiramira akatoda kuenda nemwana wake ega asi iye muridzi wepamba akati aiwa no kana uri mwana kiti yangu hazvina kuipa regai ndiendese vana but umwe akatevera ava mai veumwe mwana nekuti isingo ava vanova ndivo vairamba vakazoita zvekutotevera zvekumanikidzwa nemokuti teverai kuchipatara. Nyaya iri kundirwadza mukoma kepi ndekuti kupinda kwakaita kiti mumba vanhu vakazenge vakutya kuita sei kupinda mumba vanhu vanogara pamba apa kusanganisira maroja vakati nezuro ivo havazi kukwanisa kupinda mumba umu kunyange kiti iyi yapinda murumu mavaona kuti rumu ndeiyi but vane rumu iri kunext nerumu iri kuseri vakati kana pari pamba pano chete papinda kiti iyi hatikwanisi kurara pano tichienda kumanext door ndakasiya vanhu vachiti kuita sei vakuenda asi vana vakaendeswa nezuro kuhospital chandisati ndaziva ndechekuti vakadzoka iri nezuro uyezve vakarapwa zvakaita sei asi vana vakarumwa nekiti yakabva kumhondoro musi wefriday ichiuya kuzoti izobatiswa makonzo anga anesa kubata kudya masofa pamba vakanoripota here kuspca ndopandisati ndanzwa ipapo kuti vakaenda kunoripota asi zvaitotaurika nepapo kuti zvine chekuita zvakafanana neimbwa avana kiti ava munofanira kuti muite sei muende kunoripota ikoko asi nezuro vakamhanya nokumhanyisa vana vavo nevana vevanhu kuchipatara so vana yange yakakura sei kiti mukoma KB ainambokura zvinoshamisira sokuziva kwamuno kuita kiri kune kiti yedzo dzakasiyana nemagora ekunze ikiti iri normal size iri pakati nepakati yekuti kakiti unonyesoona kuti kana mukakabata maoko mutoza kuti kakiti kadiki aka hei asi kakangopanduka kungotanga kuruma vana mushure mekuti kakatanga kuchema kari kega kachibuditsa masiriri kachichema kuita senge mwana vana vachibva vamhanya ikoko vachitizvo kiti tamasiya masenge mwana ipapo ndopaikaruma vana vana vakakuvara zvakaita vana vakakuvara mukoma KB varuma mumakumbo vakaruma mumakumbo pakati pekuti kubva muabvi kusvika kuzvitsitsino pakati mumakumbo apa ndopairumwa ya zvakaoma pabel mavaisa bel hanzi haisi mpaka haisi kiti ngadzosere kiti dzagara dzinogarwa nadzo baba pati he dzichitoberekana dziripo ipapo ende kiti haitizi munhu unotoenda pamunhu kunotamba newe vamwe nechimbo chishuva vanototi ukaona uchirwara ukaona ichiuya pauri ichitamba newe ichikuzemera ichikurova nemuswe ziva kuti upenyu hwako uri kuenderera mberi right vamwe vanodaro kiti inotoona upenyu hwemunhu vanhu ava vakarumwa sei vakakuvadzwa sei kiti yairuma papi yairuma pamakumbo kudhuze nezvitsitsino ndombaibairuma chetevese zvavvese vari pofundi marumiro vakaita vachimarwa marwa vachirumwa nemazino vachirumwa nemazino yakanotorwa kupi kumondoro murume anobva kumondoro achigara kuglenville anogara ane imba yake muglenville okay asi anobva kumusha kupi kumondoro kumondoro zvakare ikoko ndokwaakaenda kunotora kiti kune sezvokuti inini ndinobva kugokwe kwachifi makore kwane mbudziya musabhuku mamakore ikoko kumusha kwandinobva ikoko ndinemba kuno kuHarare but ndine musha kugoko kugoko ndonyatsoziva kuti pamusha pakati pane mbwa pakati pane kiti ndobva ndati amakonzo adinetsa rega ndiende kumusha kwangu asi kiti ana kunotora pamba pavo akanotora kuno umwe munhu ari muvhillage maanogara paanotoziva kuti pane kiti vanotozivana vanotozivana
Ya. Saka muchitaura nemurume uyu ane vana ne ane vana vakakanganiswa vakamarwa nekiti nevamwe pa next door aiti kudini mukoma KB ndikati ndakawana nguva yakanyaya kutaura nemurume kauyuka murume uyu angatori ne confession nokuti ukatasa nguva iyoyo vana vanga varuma vanhu vawanda vamwe vari kupopota kuti mwana wedu aruma nekiti yani nekiti yako vamwe vanhu vaitozama kunyaradza kuti aiwa zvamuruda kutaura zvakawanda zvese zve imbomira itwa tenge bati kuti vana vaite sei vanorapwa varapwa muzvina zvinhu zviri kuitika nekuti vamwe mai vakatopenga kare mwana yenge agari ipapa handidikana kumuona ndiro kubuda kumba kwangu akanaka hamungaindi kunotora zvinhu zvenyu zvinozoruma vana vedu vana vababa ava vakakanganiswa vakarumwa nekiti vangani vanhu vaviri two ehe then vamwe vamwe two avasi vepamba ndopa next door pa next door bati vakasiyana vabereki vavo alright saka four vana vakarumwa ne three vakomana one musikana chokwadi chokwadi mandiri mukati mekufamba nekutsotura dziri kuitika matima nawosenyika ino ndinozviziva kuti muri yezimbabwe munenge makachibata chimoti muri mukati mekumhanya nacho chikonzero charemera dzinza munenge kana kutya muri yezimbabwe ndinozviziva kuti makachibata muri matima nenyika ino paka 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 zimbabwe mapindira papi ndapindira pashurugwi shurugwi ndapindira pashurugwi ndiri yasimudza mbata ndirove pakatsika tsika ndiri yaiwe simudza mbata ndirove pakatsika tsika Simutam patan. Oh, it is in the 42 with the pinnacle. Oh, it is in the 42 with the pinnacle. Reporting to the angel. Reporting to the angel. Reporting to the angel. Marecha. Marecha. Kokopofu. Kokopofu. Chilepasi. Matiba. Chiluma Granadi. Tapio. Whoa, am I just buying for the pitch and the pro? Four. Fanatu sipekeshana mtiraima Jumanda wakachuwe bakimenikia Sipiniti horo maiki Teni horo shumwe ni pindifo Wakachuwe Wakachuwe Sipiniti horo maiki Teni horo si Aki horo si Po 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 Rigiti Vo So dry dintwe Chokwadi muri ya Zimbabwe ndapindira ndiri mukati mekufamba mukati mekufambadza nekutsudzura dziri kuitika matima navosenyika ino kune murandakadzi muri yezimbabwe ari kurarama ari mukati menzvimbo yekushurugwi murandakadzi uyu akarohwa ndokuita vana vatatu aita vana vatatu kudaro muri yezimbabwe ndokugara zvakaine vana vatatu kutaura kudo kwandiri kuita akabva abata pamuviri panouye pemimba yandinoshevedzera kuti yechina kana kuti yechifou asi mimba yechifou muri yezimbabwe inenge yakatinetsei kubata inenge yakatatarika vanenge vakamhanya pano neapa vakazama kuenda kunouchikwa vakazama kupiwa munamato ndokuzama kupiwa mushonga asi mimba yakaikatibekurava kubata asi mimba yakazobata mushure mekuenda kune vamwe mai vakatienzwaka muzukuru ndiri titi vako chaivo chaivo ndiri hama yekumurume wako zvandinoita pana ndezvekuti ndiri kuda kuti dzinza nerudzi zvigokura saka ndichakusimbisa ndichakupa munamato unoyera ndichakupa mushonga unoyera zvandaa kutuma kuita zvi ndozvauchaita kana waita zvozvo chete watorera mauto une zvese zvikanzi kudi nemudzimai uyu ndokubva vanouchikwa vakawirirana vawirirana ah mwedzi uchipinda zvikanziso ndajambira mwedzi zvikanzi ndakakuudza iko kubatsa kwangu handiudziwi yes wabata pamuviri mudzimai ane murume ane murume atetere murume hamba munhu akauchika uyo kana achionikwa kumurume womukadzi uyu orodzi vatete vatete ihamai pedyo akaita zvinhu zvake nekusimba nekushinga kuti ndiri kusviitira mumba zvadaro baba pati mwedzi yakafamba kunosvika pa9 months yasvika pa9 months mukadzi akarwadziwa zvekuti vanhu vaitofungira kuti vanenge vapinda mu10 months mimba ina kusunungukwa mukadzi akangorwadziwa akaenda kuchipatara anosvika kudzoka kuita mukwai ndokumudzi ngaagarira ikoko svika murwadzira ikoko zvigoonekwa kusvika mukadzi anzi no kuchipatara kwacho arwadziwa but kuri kunzi zvakangoti operation mavaifamba ari kunzi mukadzi anoita sei anofa kuchipatara vaitarisa mudzimai uyu vachiona kuti zvese zvakaringana zvese zvakaringana mwana arimo mudumba asi asuda kubuda ende chokwadi anga arimo ndo pakazonzi kumurume kubasa kwake kwaanosevenza iwe
mukadzi wako ari kupiwa ndaona mukadzi wako achitambura zvikanzi mukadzi wangu ari kutambura izvezvi nepamuviri zvikanzi ari kupi ndiye ndaibvunza murume munhu chekupi chekushurukwi okay zvikanzi wowo ano mukadzi wake nguva yasvika izvezvi inguva yakaipa itakada pane umwe munhu izvezvi vamhanyi kumukadzi zvikanzi vari padhuze vachiona ndamai vangu kuti vaita sei vakura ndobva zvanzi handei ikoko ndobva kumira kubasa vachibva vaendako mukoma kb zvinorwadza zvinosiririsa mukadzi akanokumbirwa kuchipatara ndokubva aenda kumba aenda kumba zvikanzi ndiani wamaifamba wamuri kuti ndiye kubva wamuri kufamba naye kubva mimba yechitanga kusvika nhasi madzimai tinozviziva kuti hamushaimwe munhu wamunoti ndiari kukuitirai munamato kana kuti ndiaka kuchikuuchikai wamuri kuti achazogamuchira pane zvese ndiani zvikanzi ndivatiri zvikanzi vadanei ndobva vauya vauya mukoma kb zvinhu zvakatunuruka kuita zvikanzi ndine zvandiri kuita asi zvandiri kuita izvi kuri kubikwa doro re7 days saka inini ndinitori chemberi ipapo haribikwe ndisipwe kwandirika saka munondidana vachibva vasara vasara vakutanga basa murume womukadzi aripo amai amwene varipo zvikanzi mama ndiri kuona pane zvinhu zviri pamurimi zvamakapiwa zvamuri kuti muri kushandisa musandimatsikatsika tambo yamuinayo iri pai so amai ava vaigara nehembe yakareba amai ndiwo tete here kana aiwa mukadzi ane pamuviri okay aigara nejuzi kana kuti topu inenge iri maoko makareba ane tambo yaanayo yainzi haifani kuwanikwa yange ikasungirirwa muruoko senge wachi yainzi haifani kuti sei haifani kuwanikwa amai ava vasvika mu7 months vakanzi hamuchatenderwi kuti musangane nemurume wenyu zvichienderana nemushonga nokuti mimba zvaitika zvokuti dzinobva zviya zviya zvinogona kuitika hamuchasangani saka ndakuchikupai mushonga wamunogara nawo mhuri yezimbabwe inzwai zvakabuda pana amai ava amai vanga vane tambo kuruoko 1 ine makalazi akawanda wanda so ine black and white yanga yatosviba nokuratidza kuti iri muruoko chero pavanogeza vanenge vainayo ichizoomera mumaoko vachibva vapiwa chinhu chavakaisa kusikarudzi vanoziva zvidhamu kana kuti zvimabhotoro dhiringi zvokuti kana mwana achinzi ngaaya yamwe vachishandisa chibhotoro dhiringi karabha kanenge kari kumuromo kaikai ndokavakapiwa ivo kanga kakaboorwa muromo mudiki diki kachibva kavharwa rimwe side but kakavharirwa mushonga mukati karabha aka vakanzi iko vanofanira kuti vakapfeke allright kana ndichiti kupfeka vanhu muri kuziva kunyaya madzimai kana ndichiti vakanzi vakapfeke but mapfekero avakaita vakakapfeka kunoyamwa nemunhu kune buri kuya kuya kuri kumuromo saka karabha aka vane nguva yekunzi vainzi nguva yakati munoshandisa chigumbo chenyu muchikabaya baya kana vakabaya kaya kaibuditsa mvura dzemushonga uri mukati uyo vainzi mvura dzedzika dzinofanira kuti dzibude kusvika pakuyerera mumakumbo mukapukuta bo zvadarika vaizviita nguva yekunorara manheru kana vakuenda kunorara paipai vaitoita nguva yekutiti vanotopinda mumba vozviita saizvozvo ndozvavaiita mainstructions aivaipona natete vainya kuuchika vaya ndo vaivapa zvikanzi yei mutori nemurume wamugere naye ipapo pamuri kuti inimi nguva yamainzi inimi endai panguva iyi muchiita zvinhu izvi mvura dzizobuda muchizvonaizvo mutatori murume wamaisangana naye thats why mainzi musisangana nemurume wenyu so murume uyu atomirira kuti zuva rinofanira kuti ribude mwana mwana uyu ararame anobva afa kusimbisa basa iri riri kuitwa iri mukabvunza murume wenyu imimi hamusi mukadzi wokutanga imi ano umwe mukadzi zvakare waakaita pasaidi asi mukadzi uyu haana kuya pamba akatoenda murume wenyu kunoudza vatete ava kuti vatete ndine mukadzi wandakamitisa asi mukadzi uyu amunhu akatomboroorwa ari kubvoma zvake kusaya kumba kwangu but pamuviri pari kumurwadza endai munoponesa vatetewo vakaenda kunoponesa mwana iyeye but mwana iyeye akafa kufemeri kwenyu hamuzvisiri nokuti yakave sikireti yavatete nemuzukuru saka ukabvunza murume wakewo achakuudza kuti kune umwe mwana akafa zvakare but ari kuzivikanwa nevatete ivava isikireti yavo kave kechitowaka mwana uyu haabudi kana zvinhu zvichisiripo izvi amai endai mutoireti nevanhu munobviswa chinhu chamuinacho mukoma kb chakanobviswa zvikanzi kana chabviswa izvi
makutopona mi handi kunopona mukadzi angapona mukoma kepi akugorwadziwa but mwana asvinda sei asikubuda zvikanzi mira tione zvikanzi no mune tambo futi imi mutambo iri pai ende mukadzi uya mudzanga dziri mhepo here akaregera vanhu kutsvaga tambo muwesi kutsvaga nomakumbo iye achiziva kuti hembe yakapfeka ine makumbo marefu ndokune tambo kusvika nezvuti tambo iyi ndobva yadamburwa ichingotamburwa mukoma kepi akamira pane vanhu ivavo shupa chibhedhuro nguva iyo munhu uyu akaponera panze pakamhanywa nemablangeti akukundikana kufamba kubva pavanga vari mwana akaponewa akati zotakurwa kuendeswa kuhospital inzwai zvakazoitika zvikanzi rit zvinhu zvaisiwa apa izvi zvatabvisa mumwana izvi isusu hatizivi kuti makazviwana kupi tazvitora pamuri iwewe nyakupfeka zvinhu izvi nyakusungirirwa zvinhu izvi ndiwo unoziva kwaukazvitora zvandakuita panapa amai munoda mwana wenyu here ndimi makatakura nerimanzi ndimi mapona mwana ndimi anga muchizwa kurwadziwa mwana wenyu munomuda here aisi mubatsira ari kubatsira zvikanzi zvikanzi kana muchida mwana wenyu hatizivi kuti musati mamhanyiswa kuchipatara izvizvi hamwana tondwara bho mwana uyu munogona kutorara naye zvokuti dai uri usiku hwamapona munotonzi mirira kuedze mangwana moita sei moenda kuchipatara saka zvatoda upenyu hwemwana tiri kukumbirawo kuti imimi mutsvagi one mukadzi anokuperekedzai ndi munoziva kwamunoenda endai nezvinhu izvi musvike muchi kumuridzi zvinhu zvenyu izvi zvamakandipa zviya zvinhu zviya zvandaishandisa zviyazvo ndinotenda pamuviri ndakabata kusvika nhasi ndaita sei ndapona endai munomupa zvinhu izvi mukoma kb mukadzi kutanga kuita singa akurwara nenjeri kuita singa hachazivi kutanga kushaudha vari kutuka vanhu ndokunzi aiwa garai pasi garai pasi muchaenda chete ndokubva kutora zvinhu izvi mukoma kb ndokubva vaenda vachinosvika mukoma kb kuna vatete vaya vachingosvika kuri kuna tete zvikanzi muzukuru wangu ari kupi ndimubati muzukuru wangu aripi ndini ndakakusvika ndini ndakaita zvinhu zvese muzukuru wangu aripi mwari havana kundinyadzisa here mwari havana kundinyadzisa here muzukuru wangu aripi matindifarere matindiridze mhururire vanhu vakakundikana kudayira vachibva vangosvika vachingosvika zvikanzizvo vatete makaita basa ndave nemwana asi zvinhu zvenyu zvamakandipa zvandaishandisa izvi ndokuti zii mukoma kebi kutamba nokuchachara kwese kuya kuya zii apo pavanga vari manjika pamusha pari kubikwa doro pane mangu madzimai sunguva yavaichachara chachara nekutamba vamwe madzimai akavatarisa kuti taizaini nhumbuno chichi paiti pakangoti zii vanhu vese vaibva vangoti zii ndobva vasiyiwa nezvinhu vasiyiwa nezvinhu vachibva vadzokera kubva ipapo mai vaivaya vachibva vati kune vamwe vavo musoro musoro ndiri kurwadziwa nemusoro vakasiyira zvinhu zvimbada pavakazosimudzwa pavanga vakarara vakasiya bepa plastic iyai yange ine zvinhu zvacho zvakatozorikwa nemamwe madzimai kuti no pamakarara hapaiti pindai mumba kana kuti tokuendesa here kumba kwenyu vachibva vasimudzwa zvinhu zvakazocherera nemumwe munhu chinzizo pane bepa ranga ri pane zvinhu vanhu ndokutarisa rikuona munika chubhu karimo kari kusina mafuta kumberi kwakeni saka zvinhu zvandi kutaura mukoma kepi amai ava vakarara vari kuti ivo handikwanisi kuenda kuchipatara ndiri kumirira doro ranga richibikwa iri rikatambwa musi wesaturday ndozoenda kuchipatara zvinhu zvavo vakapiwa vainazvo mubatsiri achibva titorai mwana muite sei muende kuchipatara ndoda kuti hanzvadzi iwewo mwanakomana ane mukadzi uyu uzonobvunza vatete vako kuti vatete makaita basa uende ukabata huku dunzvi rehuku hombe osvika uchiti vatete basa ramakabata ndakariona ko zvinhu zviya zviya makazozviita sei ndoda kuti ubvunze izvozvo kana wabva kupi wabva kuchipatara so chandisati ndaziva iko zvino mukoma kepi ndechekuti kana vakadzoka kuchipatara murume akakwanisa here kuenda kuna vatete asi shoko rekuti vakarara vari kurwara ndinaro ichokwadi kune vamwe vari kubika doro havasati vadzoka tete havasi kuda kuenda kuchipatara havasi kuda kuenda kuchipatara hanzi ndichazoenda kana doro raibva doro raibva handizivi kuti urwere hwavo nokuibva kwedoro zvinosangana papi mwana akabatsirwa mwanai mwanakomana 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 muri iyi baba naamai avo vanga vanewo mumwe vana here kumashure mwana wechifour nhumbu 3 dzichitika yechifour yakatanga yanetsa ndo yakazoitwa zvino izvi navatete dzimwe nhumbu 3 dzekutanga pakambouchimwe hapana kana dambudziko rakaitika puri kutonzi ane mumwe munhu waakambomitisa murume uyu kusati kwaya mukadzi aiwa akamitisa mumwe mukadzi
mukadzi uyu aripo uyu pakaitwa secret kuti mimba yemukadzi uyu yarwara but hasina kuti zvizikanwe vatete vakashedzwa nekuseri kuti ende munoponesa munhu uyu nekuti munhu wachona iyeye akamubhenga akatororwa akadzoka pamba vakaenda kunomuponesa huri usiku vamuponesa mwana iye achibva afa asi yange iri secret yemukomana uyu navatete vake akatozozviudzwa nemubatsiri kuti ndozvimwe zvezvimwe zvakamboitika atori mwana wetu achipa achitambirwa namai ava kune murume wako saka vatete vari kunzi vane mushonga yes wokuti dai mwana uyu akazvarwa aifanira kufa aifanira kutofa kuitira kuti vasimbise mabasa avo ishurugwi saka izvozvi mwanakomana ari kuti kudini mwanakomana mukoma kebi munoziva pano pamwe pekuti unoenda pakati unotadza kuziva kuti ndoita sei ndivatete hanzvadzi yababa uyu mukadzi wako mwana ari kuda kunzi afe mwana wako mukadzi anenge achikuudza kuti zviri kutiwa nehama dzako wazviona kudai ndakafa ndirini ko mwana wedu dai akafa kuti uende kunonanga uchiti vatete muri varoyi so mukadzi aunza jaya akati handidi kuunza nyaya ndiri ndega taurai nemurume wangu murume ari kuti dzimwe dzenguva ikasvika kuvanhu ndingaziva pekutangira because izvezvi pandiri ndakapedwa munhu aunza nyaya ndiani ataka kutaura nyaya yemukadzi mudzimai ataka kutaura mukadzi akati aiwa handibuditsi nyaya yendiri ndega chikonzero ndine murume taurai nemurume wangu murume ari kuti handina comment handina mashoko asi ini ndapererwa dzimwe dzenguva ikasvika kuvanhu ndo vanga ndiudze pekutanga kuita uchimidzi abvuma kuti yaite sei ibude vakaisato munofunga kuti haisi katsi here kana kuti katsi yakangopanduka nyaya iripo ndeyekuti nezvimwe zvatinoziva rege tingoti katsi yakapanduka nekuti kuve katsi semazuva ose yanga iri katsi yakanotorwa pamusha une katsi ikabuda mune dzimwe katsi dzirikoko kwayakabva hazina kuruma vanhu dzingoriko asi iyi ngatikutangire pekuti yakapanduka asi ikatsi yanga ine mazuva mangani yasvika pambapa yakauya musi wefriday last week ndobva yaruma vanhu nemande musi wemand friday saturday sunday monday day 4 ya yanga itoruma vanhu amen rega tinzwe vadiwo vateereri vateereri manyama kuti vanoti kudini mhuri yezimbabwe rega ndikupai nyaya iri panapa nyaya iri panapa pazuva ranhasi mhuri yezimbabwe inondirwadza nyaya inondibata mushure mekuti izvo zvazodasika ndichazokuudzai mhuri yezimbabwe maererano nenyaya yekurushinga yandange ndiri mukati mekutaura kuti izvo pane mukadzi akapondwa pane mukadzi wekurushinga akapondwa uya anga ari mukati mekushayikwa kwemusoro nemutsiba zvese zvisingawanike ndine mashoko andiri kugamuchira mhuri yezimbabwe ekuti musoro uyu wawanikwa saka ndichazokuzivisai kuti musoro uyu wemukadzi uyu wawanikwa uri pai nemhaka ipi ndichauya nazvo pazuva ranhasi asi panguva ino mhuri yezimbabwe shoko randa kutaura nayo nderekuti ndine nyaya yekwamurehwa yandiri nayo panapa nyaya yekwamurehwa yakamiri yakadai om pane murume ari kuti iye ane mwanakomana wake akaenda kumba kwemukoma wake aenda kumba kwemukoma wake ndokubva asvika ikoko anoti mukoma wababa vake akati izvo ndiri kuda kukutemera nyora iye achibva ati izvo nyora dzamuda kunditemera imimi ini nehangu handidzide nyora ndobva aramba kutemerwa nyora mangwana makuseni mwana uyu mhuri yezimbabwe akamuka aine nyora dzakatemerwa mose maari kufungurira kuti mune nyora dzaanadzo izvi ivo baba vazvavakazoita manje vakazenge vakuseka mwana vachiti chiko ichi inyora kaidzi zvakaita kuti mwana arwadziwe mwana uyu akabva audza baba vake kuti baba vangu ndo zvakaitika baba mukuru ndo zvavakaita izvi vakandiudza ini nekuti vada kunditemera nyora inini ndichibva ndaramba kuramba kwandakaita ndakarara ndisina nyora handina kuona kutemera kwavakandiita nyora asi mangwana makuseni ndazomuka ndiine nyora idzi kuti ndinozvinzwisa kuti ndine nyora ndo vange vakundiseka vachiti uri kuzviona here kuti une nyora saka izvozvi ndine nyora dzandinadzo saka kutaura kuno kwatiri kuita mhuri yezimbabwe mwana uyu ane nyora dzaakaita nyora dzainadzo saka baba vari kuchema vachiti izvo mwana wangu sekutaura kwake kuti baba mukuru vakandiudza kuti ndoda kuti ndikutemere nyora iye aramba achibva aenda kunorara mangwana makuseni akazomuka aine nyora baba mukuru vachiseka vachiti uri kuzoona here kuti une nyora mwana uyu ane nyora babava pavakazoudzwa nemwana kuti baba pandakarara ndanga ndisina nyora ndakazomuka ndiine nyora mushure mekumboramba kuti vanditemere nyora babava vakabva vaenda kunobvunza baba mukuru mukoma wavo nai mukoma zviri kutaurwa nemwana kuti izvo makada kumutemera nyora
endakazomuka aine nyora nyora dziri pamwana ndedzei baba mukuru vanoti iwo I don't worry hapana chinoshamisa inyora dzeraki inyora dzeraki okay asi vakadzitemera mwana asiri wani mwana asiri wawo ende mwana uyu paidzitemerwa ana kuzviona akatozobuka kuseni ainadzo mushure mekunzi ndira kutemera nyora akaramba asi mangwana kuseni kamuka aine nyora ende baba vachibvunza vanoti vakabvuma kuti eh Don't worry, Muningina. Apana chinoshamisira. Apana chakaipa. Inyora dzeraki. Murume uyu ari kubvunza achiti Zimbabwe. Ndosiya zvakadaro here. Mwana wangu akatemerwa nyora asingadi. Mwana wangu akatemerwa nyora zvarisingazivi. Ende zvinoitira kuti mwana uyu munhu atemere nyora kumwana wangu. Ende ndedzei? Nyora idzi. Nyora idzi. Ndoita sei? Kumapurisa here? Veukama here? Kuti ndibatsirike mwana wangu ari kunongomuka akuita zvimwe zvinhu. Ndikuti munhu anotera nezvenyora. Kutotera nezveropa. Kutemera nyora kuisa zvino muropa kana kuti kubata ropa remwana wangu ndosiye remwana wangu akadai atemerwa nyora nemuru ende ukoma wangu nemurume uyu inzwa Zimbabwe hakusi kuti amai wani baba wani tiri vamwe chete kuna amai kuna na baba atina ukama tikasiyana na baba ndoita sei ndikukumbirawo Pozo, icho cheku Glenview ko iye aizoenda kunotora kakiti kumusha sei mazuvano kwava nema Buku emakonzo zvikirimbani zviripo muma hardware ko iwo makonzo acha hanzi acho anga akamirira hanzi akamirira masofa manyowa ni sei ko matsaro anga ari mumba umu airumwa here ko mu Glenview imomo amutengeso mushonga makonzo here mari aka westa kuenda kumusha nekudzoka yakatowandisa kutenga mushonga wemakonzo uyo anonyepa uyo akaenda kunoromba ndinonzi sabhuku karamba ndiri kunoku kuzvipoto hey message yakaipa hey baba Isabel chiro nenda vhurika okay Pulo mali select. Pulo. Naika nyemba na Bozho. Icho cheku Glenview ko iye aizoenda kunotora katsi kumusha sei mazuva ano kwaone mabhuku emakonzo zvikirimbani zviripo muma hardware. Ko iwo makonzo acho ainge akamirira kama sofa manyowa ni sei ko matsaru ainge ari mumba imomo airumwa here. Ko mu Glenview imomo amutengeso mushonga wemakonzo here. Mari yakawesa kuenda kumusha nekudzoka yakatowandisa kutenga mushonga wemakonzo uyo. Anonyepa uyo. Akaenda kunoromba ndinonzi sabhuku karamba ndiri kuno kusipoto Heish Baba Isabel Heish yes, Heish yes. Heish Heish Maunzwa Anda vhurika He? Nandaka vhurika Yeah Yeah zvingani zvinobata makonzo Icho pari Kungobuda chete mazuvano muharareka Kungobuda chete payadhi yako Kungida pane next gate Alishese pakuti tekizo chini Ndizozo Ndizozo Buku Buku Mushonga Zvikirimbani Kana iwe kutorera wakasundira wakabata katsvimbo Matiko musha kwake ndekupi? Mondoro apa. Mondoro kuchoka muharari kwenda kumondoro imariko. Tibatsire iti. Kadokara kumondoro. Tete awo, muroi mukuru ndinonzi Brighton murimba. Ndiri kuno kukubocha. Kuri seko kubocha nasi. Hanzi sekuru avo. Okay. Sekuru avo ngavasungwe vachaguma vabata mwana ndinonzi Kareji Muzumbu kwa gan Pagandanga. All right. Hanzi sekuru avo ngavasungwe vachapesira kavakanganisa mwana. Chokore but yeri kunetsa ndiye kuti babebe mwana vakatozvinwa kuti vano vari kusungiswa. But amai vemukomana uyu vari kuti kwasungisa nzvadzi yangu. Zvasiyana neni kusungisa inini. Gara wasungisa inini. Ya, pakaipa. Haungozi kumba usina chawasiya. Ndizvozvo. Kana wangu enda kuenda kunotora katsi. Kunotora katsi. Inozoruma vanhu kuti zvinozvi amari nechipatara. Nechipatara. He? Amen pakai. Vanenge vachida kukubatai kuti vakupei nyaya pamwe chete nokutsvaga namba dzevabatsiri munobatika papi. Icho kwade muri yeZimbabwe vanenge vachida kuti bata munodibata pa namba dzangu dzisina chipomiro namba dzisinganyadzise. Namba dzangu muri yeZimbabwe dzinoti 0771545025. 0771545025. 0771545025. Namba idzi musadzibipa muri yeZimbabwe hapana anodzoka achifona uyezve kana muchindifonera musafona neprivate number mukandiudza nyaya kuti ndizofamba kuuya ikoko hakuna kwandichabvunza chikoro nezero namba inisika isikafoneke uyezve foni iyi ndezvakawanda ukangonzwa kuti ndibhozho ndikati hongu wakutotsudzura wakutopfapfedza no time to waste treatment no doubt uyezve haisi namba yekuti ndepi ndepi zvakamira sei aiwa inamba yebasa kungotsudzura nekupedza mubva mandibata pamwe uyezve kana mune zvamuri kufungidzira kuti munoda kubvunza kwandiri Zamunofungidza pamwe ndinozviziva tangai matora bopo ndine pepa
kureva kuti pandiri kutaura munenge muchinyora musazotsvaga bopo ndichakabata phone phone ndinenge ndakufoniwa nevamwe ndofunga kuti ndidzo namba dzangu idzo musapona panhamba idzi muchiita zvekubhibha aiwa phone yati kufambidza natose ndinovimba kuti ndidzo namba dzacho baba Isabel vari kuya kamhanje manje muchirongwa vanenge vakunyudza gejo asi pari zvino regai timbodai ndapota ndapota musabhibha sa Rebecca Foster Tino tenda maita basa.